Ei, Tejara, zirizei. Alô? Ei, coroa, cá, maroa. Diano? Kurisek, musha. Ei, Mkwasha. Yeah, did it right, Django. Long time. Kuruna, mazwan. Yeah, kuno kuri right. Oh. Zirizei mbudzi. Kapetsira kudzona pane time kambudzi dzenyu. Ah, mbudzi ndizvo zvongodaro daro. Ehe, right, wafonerei. Ya, tezvara ndangofona pane kanyaya kedu kayaka Kanyaya kapi kacho? kamari kayaka kandakakupai kaya Kapi kamari kacho? kayaka Nofunga kuti tiri kudyei kuno, eh? ya Ofunga kuti takagara zvakanaka here kuno? ah no Hamutumiri mari. Nofunga kuti mudzimai wako akadonha kudenga. right no Ndo unhu no iwohwo. Hauzivi kuti nzvimba yako ndeipi here iwewe. Uri mukwasha ka unofanira kunge uchitarisawo kuti vabereki vemukadzi vari kudyei. Ah, ana emazano munonetsa imimi. Actually ka ndandafona kuti nditi musasa netseke zvenyu ya aiwa so tai zvinhu kumusha ikoko Oh, mukwasha. mm. Ah, une moyo wakanaka mukwasha. pamufaro wangu Mwari akukomborere mukwasha adzorere papanhingirikina pataputswa apa. Ari se muzukuru wangu. alright bye bye tira Hey, thanks for calling. Alright, okay, alright. Bye bye. munhu waMwari Hey, mwanangu. zviri sei Tiri nani mwanangu nenyasha dzaMwari. God bless you muri dziri sei We are blessed and highly favored. kashumiro kamakarova pa Sunday papa munhu waMwari ka ndakanzwa kudzamirwa ndakafila conviction chaiyo chai mukati memwoyo wangu kuti zvinhu zvamakataura papa Ah, ndakapiwa shumiro yaya kuhope mwanangu. It was really handed to me on a silver platter. ndakatosvika umachiro wa 3 days fast ndiri kutobva kutongobreaka izvizvi Oh. otherwise muri dziri sei Ingatataura one kuti we are blessed and highly favored one. handisi kuda kunyanyopedza nguva yenyu stereki ndangofona ndichida kubvunza kamari kayakaya Right. Okay. Kamari. Oh, kapi zviya. Dr. Chikanga, do remind me. kamarika kamaka ndikwereta kaya kuti muda kuita business renyu reya mukati munozondidzore Oh, last year, but one paper. Though I remember now, I remember. Yeah, but that business didn't go, my son. Zvakaita nepamwe. Tiri kutonetseka nebuilding fund izvezvi tiri kushaya Oh, kuti building fund. mari iri kudiwa ichabva kupi. Oh. Yeah, it's not enough for project yatiri kuda kuita papa imba Yeah, yaMwari. it's cool. Okay, papa ari kuda mari. Imba yaShe iri kuda 10,000 pounds, muranda waShe. Aiwani basa raMwari munongondiziya pasa kuti ndinoda Sure. kusima mbeu mukati mebasa raMwari. Yeah, that's good. Harika ndiite mafone calls ndokufonderai manje manje. Mwana anokuropafadzai wano. I'll be expecting your call. Alright. God bless you, mama. No, God bless you, my son. Alright, bye-bye. Bye-bye. Ah, bless him. Yes, mambo. Ndep chale. Zviri sei sei. Ah, zviri bo. Zviri sei. Ini ndiri bo. Asi sei for my levels. Ma level ndiwaya. Ko madam Jenny kuzviri sei. Ah, madam, kutaurisa chete, vari bo zvavo. Inzwai kamei. Yes. Mari yangu ndinayo pana. That's good. Handi. Mina ndikupeka account number. But baita crisis. Oh, crisis yei manje. Mwana wangu ari kurwara chama. Ari kunzwei? Mwanani temperature iri head Oh. apa kuma doctors vanzi. Mari yangu tori nayo inotongokwanirana neche. Oh. Nekutaenda kupatana wana. Saka I don't know kuti uda unditese. Ndokupa mari yako here mwana wangu. Toshaya kana kuti ndozongobata chipaleta kozi Ah, well, kana iri yekurapisa mwana tingadi. But last week wanga une nyaya yemotokari kayo.
Just saying. Hey, last week, Mutkari, I'm very, very sorry. I'm very, very sorry, Wangu. But you know, sota manje, don't even worry, Doc Sota. Nini, no, I'm always honest. No, kuza. I know you're talking about trouble. You're not a boy. Get well soon. I'm going to go to the house.